kutongwa netsotsi. Takatumira mbavha geva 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 matsotsi, hurumende yembavha, tiri kutongwa ne DJ Holy Unfiltered iplatform yako iwewe. Unoona mavideos panapa and wakasubscribe kuplatform inoyi. Kana uchiona mavhidhiyo on this platform usati wasubscribe, ziva kuti uri muroyi, haufarire zvinhu zvakanaka. Ende ndinomboti kune hama dzangu neshamwari, kana une mashoko aunoda kuti tisvitse kuvanhu, senda audio, senda voice note panhamba dziri pascreen idzo. Toita sei? Tomasvitsa kuvanhu. Pane audio randatumirwa nasisi vangu randoda kuti ndikunzwisei. Hanzi, "Varume vemuZimbabwe munonyadzisa, varume vemuZimbabwe munonyadzisa. Saka munochengeta sei vana? Munochengeta sei vakadzi? Munochengeta sei mhuri dzenyu? Chii chamuri kuita, varume vemuZimbabwe?" Handisi kuda kutaura mashoko akawanda, ndoda kuti muzvinzwire audio iyi mega, handitika? Zviri kunzi chiko? Zviri kunzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. Sekuru Chigocha Mazizi ndiye munhu ari kuita zvinhu zvamanje manje, haasi kudzokera kumashure. Ari kutaura iye kuti hakuna muzukuru anopinda mudare rangu odzokera akadaro. Hazvisi kuitika zvinhu zvakadaro. Saka bata nhamba dziri pascreen idzo, wonopinda mudare rasekuru Chigocha Mazizi, tione kuti dambudziko rako sekuru Chigocha Mazizi vangatadze kuripedza here. Mahwani zvekutodaro. Kana une bhizinesi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake, handitika? Masini angu epodcast haasati akwana, ende tichatoramba tichitaura nyaya iyoyi. Pane zvishoma shoma zvasara. Ndiri kuda, ndichiri kukumbira rubatsiro rwenyu. Nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo, handitika? Ndibate, tikurukure, toona kuti mungabatsirane, tingabatsirane sei nechii, nepodcast platform yevanhu. Platform iyi ndeyenyu, ndosaka muchiona mukataura zvamunotaura tinongozvibuditsa pajekerere, zvosvika kuvanhu, handitika? Regai tinzwe voice note iri. Varume veZimbabwe, muri kupi? Simukai, fungai madzimai enyu, fungai vana venyu, fungai hanzvadzi dzenyu, fungai vana mbuya venyu, fungai vana tete venyu. Varume veZimbabwe, ndimi mune kodzero yekuenda mberi kuti zvinhu zvigadzirike mukati menyika yedu. Varume veZimbabwe, musawanikwe mune kurivara nyika ichienda kumawere. Varume veZimbabwe, simukai muzivikanwe kuti muri varume. Musaite mukurumbira wekuhura, musaite mukurumbira wokudzvanyirira madzimai nemhuri dzenyu, musaite mukurumbira wekurova, wekuuraya mhuri dzenyu. Simukai varume, simukai mutimiririre sevarume. Isusu vanhu vevakadzi nevana hatingawanikwe tine kuenda mberi kwenyu. Ndiko kunzi vana baba, ndiko kunzi vana mukoma, hanzvadzi. Simukai, wanikwai mune kutimiririra. Imi mukasatimiririra, tichamiririrwa nani?